Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, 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 ulepo pamsiwo, Hallelujah, hallelujah, unde aripamsiwo. Jiwone soze kuguya, zino zirikuitika, toona nekukasika, wakanaka. Pamsiwo, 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 unde o pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, unde ari pamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodes veku7th Day Adventist Church muNorth Zimbabwe Conference pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the 7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube vari kutiisira into sign language. Vabetera kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa. Toda kutenda nhasi musoro wedu wenyaya watiri kukurukura pamusoro pawo ndewekuti Jesu ari kuuya kuzotora vanonamata. Regerai tibva tangopinda muhurukuro yedu tichitungamirirwa navabetera. Toda kutenda vateereri, chidzidzo chanhasi chiri kuvavarira kuisa pachena kuti patiri kuti the second coming of Christ ngaive nyaya yakajeka kwamuri, kuti inyaya ine chekuita nevagara vari kutomboita zvekunamata. Saka ndo zvatoda kuongorora kuti paari kuuya vari kuita zvekunamata ava ndevapi. Pastor, ndoda kuti tikasike tapinda tinzwe kutaura kweBhaibheri. Vhurai kuna Zvakazarurwa chapter 14 verse 6 kusvika pa7. Alright. Zvakazarurwa chitsauko 14 verse ndeya 6 na7. Takuverenga. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga, aine evhangeri isingaperi, kuti aiparidzire vanogara panyika, namarudzi ose, nendudzi dzose, nendimi dzose, navanhu vose. Akati neinzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nokuti nguva yake yokutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Tinoda kutenda Bhaibheri riri kuburitsa mukutaura kwebhuku raZvakazarurwa kuti pane message kana rukoko ruri kupiwa kunyika kuti panguva dzatiri kurarama dzino tatarisana the second coming of Christ. Pane zviri kukurudzirwa vatendi vese kuti vaite. Pavhesi ya7 mufundisi, pabva panzi ityai Mwari mumurumbidzei. Ndobva patsimbidzira pachiti namatai iye wakasika denga nenyika nematsime emvura. Saka kukoka uku kwatiri kuitwa mazuva ano ekupedzisira kuti tinamate Mwari kunoda kuti kujeke kuti Bhaibheri riri kuti kudii pariri kuti ityai Mwari namatai iye akasika denga nenyika. Hanzi chikonzero nekuti nguva yekutonga yasvika. Saka chimwe chinoda kuti chijeke mufundisi ndechekuti tiise pachena kuti kunonzi kutya Mwari kudii. Tozoenda pakuti kunamata kudii. Tozoenda pakuti pari kunzi nguva yerutongo yasvika zvinenge zvichimbofamba sei. Muchikamu chapfuura takambokurukura about judgment. Ndobva taona marecords, mabhuku anoshandiswa parutongo. But nhasi toda kuti titange taona kuti kutya Mwari kudii. Toona kuti Jesu paari kuuya kuzotora vanonamata, kunamata kudii.
tobva tachizoona kuti irwo rutongo rwacho chii chimwe chinenge chichishandiswa pakutongwa kwevanhu. Saka ndoda kuti mubva maverenga rimwe vhesi, ndaona muda kutaura, tangai mamboverenga vhesi iri. Deuteronomy chapter 5 verse ndeya 29. Alright. Deuteronomio chitsauko 5 pavhesi ya 29. Dai vaiva nemwoyo yakadai vakanditya nokuchengeta mirayiro yangu nguva dzose, kuti zvive zvakanaka navo ivo navana vavo nokusingaperi. Bhaibheri riri kutsanangura kuti dai vana veIsraeri vakatya Mwari nekuchengeta mirayiro yake. Pfungwa yandiri kuda pavhesi iri ndeyekuti kunonzi kutya Mwari kunotsamirana nekuchengeta mirayiro yaMwari. Maybe kuti zviti JK, ndoda muverenge rimwe tsamba zvakare mufundisi kuna Deuteronomy ikoko. Iye zvinoverengai pachapter 8 verse ya 6. Alright. Deuteronomy chapter 8 pavhesi ya 6. Unofanira kuchengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako kuti ufambe nenzira dzake nokumutya. Right. Nyaya yekuchengeta mirayiro yaMwari iri kubva yanzi ukaiita iyoyo uri kutoratidza kuti uri kufamba nekutya Mwari. Saka Bhaibheri language yaro mufundisi parinoti munhu ari kutya Mwari harisi kutsanangura fiyeya yekuti uri kutya kuitwa hamu zvekuda kutotiza. Riri kutsanangura kuti uri kuratidza kuti uri kuchengeta mitemo yaMwari. Saka Bhaibheri pariri kuti ityai Mwari mumurumbidzei, patsamba ratatanga kuverenga kuna zvakazarwa, riri kukurudzira kuti chengetai mirayiro yaMwari. Yes. Taurai zvenyu. Ndoda kuti tizoenda pane rimwe tsamba mapedza kutaura. Nemamwe manzwi kutya Mwari, kumuremekedza, kumupa nzvimbo yake saMwari, ndo zviri kutaurwa. Ndokuri kunzi kunoratidzwa nekuchengeta mitemo yake. Ndizvozvo. Tinotenda. Tiende pamberi. Deuteronomy 13 verse 4. Ndokumbira pandiri kutaura mavhesi emufundisi. Imi musati maverenga adzokororei futi. Nekuti tine vateereri vamwe vanenge vachinzwa vari mumunda, vamwe vari kuona mumba muine vana vari kuita noise. Saka hatidi kuti ndima idzi dzipotse chero munhu kwaari. Deuteronomy 13 verse 4. Alright. Toda kuverenga Deuteronomy 13 verse ya 4. Munofanira kutevera Jehovha Mwari wenyu nekumutya, nokuchengeta mirayiro yake, nekuteerera inzwi rake, nokumushumira, nokumunamatira. Bhaibheri riri kuramba richitsimbidzira kuti munofanira kutevera Jehovha nekumutya, roisa pachena kuti nekuchengeta mirayiro yake. Chataita kuti ndima idzi dziti wandei, kunyange tisina kupedza dzese mubhaibheri. Vamwe munogona kuva mutori nedzimwe ndima dzinotsigira ndima dzataverenga. Asi chandiroda kuti tibvumirane nemi vateereri, nemi vari kutoona, ndechekuti kunonzi kutya Mwari, kuchengeta mirayiro yaMwari. But mufundisi, vhesi ratatanga rati ityai Mwari mumurumbidzei, namatai iye wakasika denga nenyika. Pari kunzi namatai apa, panoita kunge pakajairika uchinzonzi ninga akunamata mazuva ano. Unzi akunamata here, ninga akunamata. Tine matauriro atinoita. But Bhaibheri parinotora vara rekuti kunamata, rine maonero arinoita. Nengari yekuti nguva yedu hainyanyowande tiri muno mustudio. Ndoda kuti tsamba iri riri kubatsirei vateereri, riri kuna Genesis 22 vhesi ya 1 to 5. Panotsanangurwa nyaya yaMozisi yaAbhurahamu achienda naIsaac kunomuita chibayiro kugomo kuya. Iverengei kubva kuvhesi 1. Pfungwa yandiri kuda ichazobuda kuvhesi 5. Verenga iti. Genesis 22 vhesi 1 kuenda pa5. Shure kwaizvozvo Mwari wakaidza Abrahamu akati kwaari, Abrahamu. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, zvino tora mwanakomana wako mumwe chete waunoda Isaka, uende kunyika yeMoria, umuite chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo randichakuvudza. Abrahamu akamuka mangwanani, akasunga mbongoro yake, akatora majaya ake maviri naIsaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro chinopiswa, ndokusimuka akaenda kunzvimbo yaakaudzwa naMwari. Zvino nomusi wetatu Abrahamu akasumudza meso ake,
akaona nzvimbo iyo ari kure. Abrahamu akati kumajaya ake, imi chigarai henyu pano nembongoro, ini nomwana tichaenda ikoko, tichambondonamata tigodzokera kwamuri. Yabuda zvakanaka. Totenda nekuerenga kwakanaka mufundisi. Ndinodayira kuti vateereri potai muchitawo mabhaibheri kana muinawo kwamuri kuti mufundisi pavari kuerenga iwo nongochitarisawo kuti zviri kuenderana nebhaibheri rako. Pfungwa yandaa ndichida pa mufundisi iri kuti Abrahamu aive nemajaya akamuperekedza vaakazoti chisarai pano zvikanzi inini nemujaya taakumbononamatani Mwari. Chavaienda kunoita chaaiti tiri kunonamata kuita zvarayirwa naMwari. Paakanga anzi enda unoita mwana chibayiro umupise paaritari. Haana kuti ndakunopisa mwana kunyange taiziva kuti ndizvozvo, but zvaaifambira achiudza ava kuti chisarai aida kunoita zvaanzi naMwari uite. Saka pfungwa yandiri kuda iye haasi kuti ndakumbonoita zvarayirwa, ari kuti taakumbononamata. Saka pari kubuda pfungwa yekuti kunamata Mwari kuita zvanzi naMwari uite. Pane shoko guru kuita zvanzi naMwari uite. Saka tichitora pfungwa yataverenga kuna zvakazarwa 14 vateereri panzi ityai Mwari mumurumbidzei, namatai iye wakasika denga nenyika. Pari kunzi ityai paya taisa pachena kuti pari kunzi chengetai mitemo yaMwari. Pari kunzi namatai iye mutauriro webhaibheri wekuti itai zviri kurayirwa naMwari kuti muite. Pari kukujekerera here? Aiwa, pari kunyatsojeka. Ndodayira kuti kana nemi vateereri muri kunyatsojekerwa nenyaya nekuti kunamata mabudiro azviri kuita hakusi kungoti ndane chechi yandinopinda. Aiwa, asi kunamata ndiko kuti uchienda kuchechi ikoko uri kunamata here sekurayira kunoita Mwari mukati meshoko rake. Ndizvozvo chaizvo. Saka ndotenda nekurudziro yamuri kupa kuti patinonamata paya patinoti sekuru Stephen waakunamata, sekuru John waakunamata, tichitaura nyaya dziya idzi mataurira ari right, but chidzidzo chino chinoda kutokurudzira kuti patinee tiri kutaura kudaro munhu ari kunzi akunamata uya ngaashingaire kuchengeta mitemo yaMwari pamwe chete nekuita zvinenge zvarayirwa naMwari. Zvikasadaro mufundisi, pane dambudziko rekuti Mwari paanoona tichiita zvinhu izvi ane maonero anoita. Ndoda kuti muverenge kuna Marko 7 kubva pavhesi ya6 kusvika pavhesi ya9. Mark chapter 7 vhesi ya6 kuenda pana 9. Akati kwavari, Isaya wakaprofita kwazvo pamusoro penyu imi vanyengeri, sezvazvakanyorwa zvichinzi, vanhu ava vanondikudza nemiromo yavo, asi mwoyo yavo iri kure neni. Asi vanondinamata pasina, vachidzidzisa dzidziso iri mirayiro yavanhu. Munosiya mirayiro yaMwari muchichengeta tsika dzavanhu. Akati kwavari, zviro kwazvo munoramba murayiro waMwari kuti muchengete tsika dzenyu. Alright. Chandadira ndima iyi iri kuburitsa kuti kune kunonzi kunamata pasina. Chirungu chinoichiti vain worship. Kurauta usati watanga kunamata. Isusu tichitotaurirana kuti ningakunamata. But hanzi pane kamwe kaitiro kekuti Mwari achiona ari kuti vain worship, kunamata pasina. Hanzi kunonzi kunamata pasina kudii vateereri? Hanzi vanhu vekuti vari kuita zvechinamato asi vanosiya mirayiro yaMwari, havamuteerere, voita mirayiro yavo asi vachitoti vari kunamata. Ndopapa pane bhaibheri richishandisa language yekuti zviro kwazvo riri kubva ratoti kutaura chokwadi vanhaka ameno zvavari kungoitavo, but kwandiri it's vain. Zvine zita rekunamata asi handiko kunamata kana kudenga vakatarisa, hakusi kunamata zvachose. Saka kunonzi kunamata ndakamboona pane imwe nzvimbo paive panhamu paakukurudzirwa vanhu vakuparara zvikati toda kutenda afa achinamata nai vanhu vari pano ungabvoshoyo kana nekuwanda kwaita machechi wobvoshoyo kana chichechi chako chaunongoendo. Aikurudzira chinhu chakanaka, but muchidzidzo chanhasi hatisi kungokurudzira kungoti chero kuchechi. Hatitombotienda chechi yakati, but tiri kuti uchienda kuchechi ita kuti kunamata kwako kusava vain,
ngakuve kwekuti Mwari akatarira Anogutsurira anogutsurira musoro kuti vanhu vari kundinamata. Tinoda kutenda mufundisi. Mirai timbotora break tichinzwa rwiyo tobva tadzoka tikondinye nechidzidzo chatiri kuti Jesu paari kudzoka ari kuuya kuzotora vanonamata. Tinotenda. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo apo nguva yepasi yaperawo. Kuti wakanaka wese vanounganidzwapo mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Pamusiwo wanomuka wakafa kuna Kristu wanowona mbiri huru yakewo. Apo wasarudzwi wanosangana kumushako mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera. Ngatishumai rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa kudenga ndiripo. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi neurukuru yedu. Regai tibva tangopinda chikamu chinotevera. Vachangotibata tiri muchidzidzo chatiri kuti Jesu paari kuuya kuzotora vanonamata. Chikamu chapfuura tanga tiri kuongorora kuti chii chinonzi naMwari kunamata kana kutya Mwari. Ndima yatatatanga kudzidza iri kuna Zvakazarwa 14 taatiri kutsimbidzira pavhesi 7 panoti ityai Mwari mumurumbidzei nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye akasika denga nenyika. Yobva yaenda mberi ichitsanangura kudaro. Saka mufundisi tatsanangura pekutya Mwari nekunamata. But rukoko ruri kuitwa kuna Zvakazarwa pari kunzi ityai Mwari mumurumbidzei pabva panzi nekuti nguva yekutonga yasvika. Pakutonga Mwari achitonga anenge achiita nemutoo upi? Ndoda kuti muverengere vateereri tsamba iri kuna James chapter 2 vhesi ya 12. James chitsauko 2 pavhesi ya 12. Taurai uye itai savanhu vanozotongwa nomurayiro wokusunungurwa. Right. Bhaibheri riri kuti patiri kurarama mazuva ese vateereri tichienda kumachechi tichiita zvekunamata tichiita zvekurumbidza Mwari takagara mudzimba. Hanzi dai pari kungoti nyaya idzi dzairamba dzakangodaro pasina need yekukurudzirana kuti musaite vain worship. But chiri kuita kuti tikukurudzirei tiri muno mustudio. Ndima yaverengwa kuna James iri kuti pamuri kutaura nyaya dzenyu muchiita zvese zvamunoita hanzi yeukai kuti muchazotongwa nemutemo wekusunungurwa. You shall be judged by the law of liberty. Saka nyaya iyi pairi kutyisa mufundisi. Dai chingonzi munhu akangonzi akunamata zvatopera. But iri kuratidza kuti vanhu vachiita zvekunamata Mwari ari kuratidza kuti achazotonga.
ende zviri kuenderana nepfungwa yazvakazarwa yekunzi chiitai zvinhu kwazvo nekuti nguva yekutonga yasvika. Saka pari kubva pabuda mubhaibheri kuti chichashandiswa naMwari kutonga vanhu mutemo. Uya wanga uchinzi kumutya kuuchengeta, kunamata kuuchengeta, exactly, ndo uchashandiswa pakutonga vanhu. Because hazvingaita kuti utongwe nezvinhu zvenge zvisingatarisirwa, zvenge zvisipo. Ungabvunzwe examu yezvinhu zvisiri musyllabus, zvamusina kumbodzidza. Saka syllabus yekunamata mufundisi inoda kuchengeta mitemo yaMwari nekuita zvanzi naMwari itai. Saka ndo syllabus. Saka bhaibheri riri kubva razoti pakutonga Mwari anonotora futi syllabus iroro, mitemo iya yobva yaita chiyero. Mapabata kama tinoda kutenda. Pandoda kuti ndibva ndaenda, vamwe vanobva vati mutemo wacho ndeupi uchashandiswa kudii kuyera vanhu. Because bhaibheri rabva rati mutemo wekusunungurwa. Saka mavara iwayo ukanzwa kuti mutemo nekusunungurwa, kuna umwe zvinobva zvaita kunge zvinonzi freedom. Thank you for that. Vanenge vaitaura kuti we are now under the law of liberty. Ukanzwa ichitaurwa nevanin'ina nechirungu, iri kuita kunge zvinonzi amadiro ani mazvonaka. Saka ndima iyo iri kuna James, tikatangira pamusoro payo zvishoma pavhesi 10, inobva yatsanangura kuti uri kunzi murayiro wekusunungurwa kana kuti law of liberty ndeupi. Saka verengerai vateereri James 2 verse 10 na 11. James chapter 2 verse ya 10 na 11. Nokuti munhu anochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wava nemhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe ndiyewo wakati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wava mudariko womurayiro. 12 ndopa yabva yati chiitai zvese sevanhu vachazotongwa nemutemo upi iwoyo. Saka muchiona vateereri, mitemo iri kutaurwa iyi ndoya yatinotaura tiri munyika medu kana kwese kwamunomboenda. Pane paingonzi mitemo ine gumi, mitemo ine gumi, ndo iri kutoverengwa naJames. Iri kunzi wedwe ndo ichashandiswa naMwari kuyera kuona kuti kanamatiro kataita akasika kunamata pasina here. Ende ndima yabva yati chinonetsa mitemo iyi hanzi inenge inoda kuti ichengetwe yese pamwe chete. Hanzi nekuti ukatyora mumwe asi mumwe uchita unge uri kuuchengeta, nengari yekuti uri kutyora kumwe waamudariki wemirayiro yacho iri yese. Zvinoda kutoredzera semuenzaniso kuti zvibatsire. Ukakanda nzungu 10 mukanwa, wotanga kutsenga, poita kuti pakati penzungu 10 idzi pane 1 yakaora. Nzungu yakaora inovava. Inovava. Paunenge wakutsenga yobva yatanga kuvava. Unosvipa 1 here iri kuvava ichete. Ndasina kuona ndokwamuri kuenda. Ndofunga vateereri zvajeka vada kuburitsa kuti nzungu 1 yaora inokanganisa 10 dziri right. Saka ndopfungwa iritaurwa nebhaibheri kuti ukatyora mutemo umwe chete mimwe yese uchiita mutemo 1 uya unokusvibisa pane yese. Ndoda kuti mumboverengera vateereri, because inyaya inotaurika kuti mitemo ine gumi, mitemo ine gumi, but hazvina kuipa nevateereri vedu timboiverenga yese. Mufundisi tingonzwa kuti mitemo yacho inoti kudii. Vhurai kuna Exodus chapter 20 motiverengera kubva pavhesi ya 2. Exodus chapter 20 kubva pavhesi ya 2 kunosvika pa18 inoti, ndini Jehovha Mwari wako wakakubvisa munyika yeIjipita muimba youranda. Usava navamwe vamwari kunze kwangu. Saka mutemo wekutanga uri kuti hatifanire kuva nezvimwe zvinotora chinzvimbo chaMwari muupenyu hwedu. Handei pamberi. Usazviitira mufananidzo wakavezwa, kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro, kana wechiri panyika pasi, kana wechiri mumvura pasi penyika. Usapfugamira izvozvo kana kuzvishumira, nokuti ini Jehovha Mwari wako ndiri Mwari une godo. Ndinorova vana nokuda kwezvivi zvamadzibaba avo, kusvikira kurudzi rwechitatu norwechina rwavanondivenga, ndichiitira nyasha vane zviuru zvamazana vanondida, vanochengeta mirayiro yangu. Mutemo wechipiri wabva warambidza kuitwa kwezvifananidzo nezvivezwa
Mwari haadi kunyange chiri chinhu chiri kudenga, panyika kana pasi pemvura. Hanzi tisapfugamire izvozvo kana kuzvishumira. Hanzi nekuti ndine godo handidi kuenzaniswa nezvidhori. Hanzi zvikasadaro ndinogona kuteedza vane tsika iyoyo kusvika kurudzi rwechitatu nerwechina. Hanzi asi vanodavo kuteerera apa vanoitirwa nyasha vanochengeta mitemo. Hande mutemo wechi3. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina, nokuti Jehovha angaregi kupa mhosva unoreva zita rake pasina. Mwari haadi vanhu vanongotamba nezita rake, ungave karekta yake kana iro zita racho paduku duku ingori Jesus Christ. Zvanzi Mwari haarege kupa mhosva vanodaro. Nyika inogona kushaya zvekukuita, but Mwari ari kutoziva kuti panyayai tinogona kuzoona zvekuita. Mutemo wechi4. Rangarira zuva reSabata kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati mamasuo ako. Nekuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Mutemo weSabata uyu handei pamutemo wechi5. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva ako ave mazhinji panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Toda kutenda, ndofunga pavateereri vedu tinogona kutodaro tino vechidiki. Hatisuda kuidzidza yedu yese. Ndangodapo panzuka kudzo baba namai, mazuva anoti wandei panyika. Usabva waasindimara, iri bhaibheri rikutotaura kudai. Zveshuwa kana uida kuti chovhewo neupenyu, iva mwana anoteerera vabereki. Ngatikudzei vabereki vedu. Mutemo wechi6 unoti kudi mfundisi? Usauraya. Don't kill. Mutemo wechi7. Usaita upombwe. Don't commit adultery. Mutemo wechi8. Usaba. Don't steal. Mutemo wechi9. Usapupurirawo kwako nhema. Don't bear false witness. Mutemo wechi10. Usachiva imba yokwako. Usachiva mukadzi wokwako, kana muranda wake, kana murandakadzi wake, kana nzombe yake, kana mbongoro yake, kana chimwe chokwako. Pedzisai Mwari paaitaura zvinhu izvi, chii chakaitika achitaura mitemo? Vanhu vose vakaona kutinhira nemheni nenzwi rehwamanda negomo rinopfungaira. Zvino vanhu vakati vachiona izvozvo vakadedera vakamira kure. Pakapiwa mitemo ine gumi vateereri, yanga isiri nyaya kanenge kaoccasion kakajairika. Mwari akatodzika pagomo reSinai, kwanzi rai rakafukidzwa negore muine moto nemheni dzairova ipapo. Hanzi vanhu vakadedera vachinzwa izwi raMwari achitaura ega. Saka ndiMwari pachake akadzika akapronounce these 10 commandments. Ndodziri kunzi patiri kuita zvekunamata kuti isave vain worship, tinofana kuva tiri kuchengeta mitemo yaMwari. Ndaona muruda kutaura mabatikana kauiro kakaita Mwari achizopa mutemo wake, anga akapfeka mbiri yake, kuratidza seriousness yeoccasion nekukoshesa kwaanoita. Saka isusu vanhu togona kurerutsa zvedu mitemo yaMwari, asi Mwari anoikoshesa zvakadaro zvekuti akatoita kuuya ega iye mbune kuzotsanangura mitemo yacho. Alright, toda kutenda. Saka Mwari apedza kudaro, inzwai zvaakaita pana Deuteronomy 5 verse 22. Iverengei Deuteronomy 5 verse 22. Deuteronomy 5 verse 22. Yes. Jehovha wakataura mashoko aya ose pagomo kuungano yenyu yose, ari mukati memoto negore, nokusviba kukuru nenzwi guru. Haana kuwedzera mamwe. Akaanyora pamahwendefa maviri amabwe akandipa iwo. Mwari apedza kutaura mitemo iyo vateereri, kwanzi iye nemunwe wake ndiye akazotara mitemo iyi pamahwendefa emabwe. Akanyora ega. Munoona chandiri kuda kuti tiverengere ndima idzi mufundisi. Ndoziva kuti kune vateereri vari kutobatsirika, vanenge vachifunga kuti ndofunga mitemo ine gumi ndeyaMozisi, yakanyorwa naMozisi.
bhaibheri haridaroba, yakatarwa nani? naMwari ega. Ende kunyora pamatombo, mukaona zvatinoita mazuva ano, hakuna munhu anononyora jira osiya pagwara tete vake vakafa akanyora kuti died musi wakati. Vanotara pamatombo aya zvekutema nechizera, vachichizera kudaro. Chavanodariro mufundisi, varida kuti zvilaste, zvisadzimike. Saka muchiona even kukaita mabuilding akanaka paanoitwa official opening, vanoita kutemera nechizere pamatombo. Pfungwa yavari kuedza kutaura ndeyekuti hatidi kuti zvidzimike, pasazoite excuse yekuti ndofunga pepadzimika apa, hazvi mazvona. Saka vanotemera padombo. Ndo maitiro akaita Mwari, kureva permanence yemutemo wake. Saka akabva ainyora ndobva aitemera yakadaro so. But pane dambudziko rakaitika, verengai Exodus 32 verse 19. Vangoti fambei pamberi. Chii chakaitika? Exodus 32 verse 19. Zvino wakati aswedera kumisasa, akaona mhuru nokutamba. Ipapo shungu dzaMozisi dzikamuka, akakanda mawendefa aiva mumaoko ake pasi, akaaputsa mujinga megomo. Mozisi azotambidzwa mitemo iyi, akudzika nayo. Hanzi akabvaona vana veIsraeri vatotyora mutemo wechipiri, vatoumba chimhuru chavainamata. Hanzi akanzwa shungu ndobva aregedzera mitemo yapasi ikatsemwa, matombo achibva apwanya. Mwari haana kuti saka zvapera. Inzwai zvakaita Mwari pana Exodus 34 verse 1. Verse ya 1. Yes. Exodus chapter 34 verse 1. Yes. Zvino Jehovha akati kuna Moses, zvivezere mawendefa maviri amabwe akafanana nowokutanga, kuti ndinyore pamawendefa mashoko aya akanga ari pamawendefa okutanga awakaputsa. Saka Mwari haana kuti manje zvatotsemuka zvapera. Akabva ati gadzira mamwe matombo futi, uye nawo muno mugomo ndoda kunyora mashoko akafanana naive pamatombo ekutanga. Saka Mwari akabva atara futi mitemo ine 10, ndobva abva aitara ipapo. Saka uri kuona kudzokorora uku kukoshesa kuri kuita Mwari. Ndizvozvo. Ende zvatinayo mitemo iyi mubhaibheri, Mozisi akateze ngaakukopa padombo pakapanyorwa naMwari. Onyora kana ada uzonyora hake kumwe, because taanayo mubhaibheri kutoratidza kuti takatotora padombo riya mitemo ine 10. Saka muchiona kuti nepfungwa yatiri kunyanya kutsimbidzira tiri muno mustudio, yekuti Mwari aida kuti mutemo uyu uzikanwe kuti uri permanent, unofana kulasta forever. Pfungwa iyo yakasvotsimbidzirwa futi taakutestamende itsva. Ndo patinoda kuti tikamboita kabreak, tanzwa kambo kari kuteera, toda kusikotangira kutestamende itsva vateereri, toona kuti nyaya yemutemo iyi inokondinya ichifamba zvakadii. Chinangwa chedu toda kuti patiri kuita zvekunamata isave vain worship, kusava kunamata pasina. Ngatimbonzwai kambo. Tichafara basa rapera, tounganidzwa kumusha, apo tounza misumbu kuJerusalema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya msi, toungana kumusha. Toimba nziyo dzakanaka, nemoyo yedu yotenda, Kristu mambo tomukudza kuJerusalema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro runouya msi, toungana kumusha. Rufaro runotirindira, nedzimba zhinji dzawakwa, Jesu iye wagadzira kuJerusalema itsva. Rufaro, rufaro idi, rufaro rusingaperi, rufaro
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi neurukuro yedu. Jesu ari kuuya kuzotora vanonamata. Regai tiinde pamberi pabetera. Toda kuverenga kuna Mateo 5 verse 17 na 19. Mateo chitsauko 5 vhesi ya 17 kuenda kuna 19. Musafunga kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nokuti zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga napasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yomurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Naizvozvo, ani nani unoputsa mumwe wemirayiro muduku izvi akadzidzisa vanhu kuita saizvozvo, uchanzi muduku muushe hwokudenga. Chimira ipapo mufundisi. Jesu achiuya manje taakutestamende itsva. Akutsimbidzira pfungwa imwe chete yatataura muzvikamu zvapfuura vateereri. Kuti panyaya yekunamata, hanzi tapota, pfungwa yekufunga kuti murayiro Jesu akauya kuzouputsa, hanzi ngaitomborega zvayo kupinda mamuri. Ndiye ari kutotaura pamharidzo yake pagomo. Zvikanzi kuuya kwandaita musofunga kuti tinoda kubata-bata nyaya yemutemo. Ndatouya kuzouzadzisa muone kachengeterwo kawo. Saka kuuya kwaJesu haana kusvikochinja mutemo. And abva aenderera panondityisa mufundisi. Hanzi even tsanga imwe kana yota imwe, kureva kadhoti kepana aikaya, hanzi hapana chandoda kuti chibatwe-batwe chibve pamutemo. Zvikanzi dambudziko ritori kunanga toda kuutyora, odzidzisa vanhu kutyora. Manzwa panga akutaura. Hanzi kukaita munhu anotyora mirayiro iyi, odzidzisa vanhu futi kudii kuityora. Saka patine tiri kuita zvekunamata, imimi vateereri, todo vanhu vanenge vanoona sekutaura kweBhaibheri. Chiregai kutendera munhu kukukurudzirai kutyora mitemo. Jesu ari kutoti handina kuuya kuti mitemo idii izotyorwa. Ende hanzi anonzi muduku muushe hwekudenga. Hazvire kuti anenge arimo asi aine chinzvimbo chepasi. Kana munhu anzi muduku kureva kuti atotadza kukwalifaya. Mataurire eBhaibheri ari polite. Riri kuedza kungoti havakuru hamuna kwamunoenda. Saka iwe chirega kusindimara kuudza vanhu kuti mutemo hausina basa. Zviri kutonzi uri mudiki stereki. In other words, mufundisi, patiri mustudio kudai, hamukuona tiri kuudza vanhu kuti chinamato chavanoita chisave pasina, chisave vain. Tichikurudzira vanhu kuti kunonzi kutya Mwari kuchengeta mutemo. Nevhesi ramaverenga iri, dai kuri kuti tinozoramba tichiita zvatiri kuticha izvo mufundisi, shuwa tine tiri vakuru muushe hwaMwari. Anotokurudzira vanhu against zvatiri kuticha izvo, kwanzi muduku. Mwari akubatsirai mukoma. Murambe muri pashoko ratiri kuudza vateereri. Nemi vateereri, shoko ratiri kutaura iri nderezvokwadi, riri kubva muBhaibheri. Hativei vanhu vekuti Mwari achiona chinamato chedu anoti ava vanhu vakuru muumambo hwangu. Tiri kuTestamende itsva mufundisi, pane pfungwa iripo yekuti vanhu vanogona kuti aiwa mitemo yakazonochinjwa kuTestamende, ikasara kana miri kana mumwe chete, haisisiri 10. Dzimwe ndima dzandakaona dzinogona kuita kunge dzinotsigira kudaro, but ndakazodzidzidzawo. Yekutanga yacho ndiMateo 19, kubva pavhesi 16 kusvika pavhesi 19. Iverengei Mateo 19 kubva pa16 kuenda pa19. Tarira, mumwe munhu wakauya kwaari akati, mudzidzisi wakanaka, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive noupenyu husingaperi? Akati kwaari, unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Uripo mumwe wakanaka. Asi kana uchida kupinda paupenyu, chengeta mirayiro. Akati kwaari, ipiko? Jesu akati, usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako, udewo kwako sezvaunozvida iwe. Saka pandima iyoyo panobva paita pfungwa sekunge sei Jesu asina kuzoidonongodza yese iri 10. Saka vamwe vanobva vafunga kuti ndofunga Bhaibheri riri ngoti taakufana kuita 6 yekupedzisira. But Bhaibheri riri kuedza kudaro here. Imwe ndima yandoda kuti tibva taverenga ndiMateo 22 verse 35 kusvika pavhesi 40. Mateo chapter 22 verse 35 kuenda kuna 40. Mumwe wavo mududziri wemurayiro akamubvunza achimuidza akati, mudzidzisi, murayiro mukuru pamirayiro ndeupiko?
akati kwaari, ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nomweya wako wose, nokufunga kwako kwose. Ndiwo murayiro mukuru nowokutanga. Wechipiri unofanana nawo ndiwoyo, idawo kwako sezvaunozvida iwe. Murayiro wose navaprofita zvakabatanidzwa pamirayiro miviri iyi. Saka ndima yamaverengai vateereri kana maakuzoiverengawo muri kumba inoda kuti ipedzwe kusvika pavhesi 40, nekuti yabva yazopera ichiti mirayiro yese yakabatanidzwa pamiri. Kureva kuti kana tikada kusamaraiza mitemo ine 10 mufundisi, inogona kupedzisira zvaazviri, kuti ida Mwari, ida muvakidzani. Chikonzero Jaya Mupfumi angoudzwa mitemo ine chekuita nevanhu. Munhu ari kutoratidza kuti kararamiro kaanga achitaka haungatange nekutombomudza zvaMwari ari kudenga iye asati akutogona kugarisana nevari panyika. Saka abva naJesu, mvana chimbokudzwa wabereki, umbomira upombwe, umbomira kuba. Sezvatiri kutoudza vateereri, ndo stage yatingatotanga newo, kuri kwekuti wonge usati wamboita zvechechi. Mwari anototarisa kugona kugarisana nevamwe usingabe, usingaite upombwe, uchikudza wabereki. But pakazouya loya uyo mududziri wemurayiro aitoziva. Saka Jesu akabva angoisamaraiza ikaita zvinhu zviri. Ndikuona muda kutaura. Now panzi isamari kuchikoro betera vaiti mukaverenga imwe passage munzi nyora isamari kana kuti pfupiso. Une usina unzi chinja nyaya utange imwe nyowani. Hauna unzi chinja. Samari zvinongoreva kuti taura nyaya imwe chete iyoyo nemazwi mashoma. Ndizvozvo. Munyika medu munomu tine vakawanda vanofarira nhabvu. Muchaona kuti kune vanoziva bhora, ukabvunza kochi kuti nhasi muri kunotamba nhabvu makaita sei, kochi kana achitaura nevanoziva nhabvu anogona kungoti nhasi tiri kuita 2-5-3 formation atopedza. But akabvunzwa nesu asingazive anototsanangura kuti zvandoda kuita ndoda kuti kumashure kuite vanhu 2, pakati ndo pandoda kuwanza vanhu ndoita mastriker 3. But kulanguage yevanoziva bhora anongoti 2-5-3 formation. Saka uyu mududziri wemurayiro aitoziva mutemo. Saka akangosamaraiziwa. Mukazoiverenga pazazika anobva ati ende madudzira nemazvo. Ega akatoti rabhi magona. Saka zvatirikuedza kutaura vateereri ndezvekuti mitemo haina kuzoitwa 2. Unoti ida Mwari uya isamari yemitemo 4 yekutanga. Wokuti usave nowamwe waMwari, usazviitire mufananidzo, usareve zita raJehovha, rangarira Sabata. Iyoyeyo ukaityora uri kutadzira Mwari. Iye kuti kudza wabereki, usauraye, usaite upombwe, usabe, usapupura nhema kana kuchiva, ukaityora uri kutadzira vavakidzani. Saka isamari. Ngatibva tabva kumagospels mufundisi, tingoti svetukei timbonzwawo kuti Pauro aiona senyaya yemutemo. Ndoda muverenge kuna Romans 3:31. Varoma 3:31. Yes. Zvino tinokonesa murayiro nekutenda here? Haisva. Asi tinosimbisa murayiro. Ipfungwa yaari kuedza kuti patinoita zvekunamata tichitsimbidzira kuti aiwa dzingori nyasha asi kana aiwa tiri munyasha. Pauro haasi kudziramba nyasha dzatinotaura dziya. But hanzi musaite mistake yekuti pamunoti nyasha nyasha mofunga kuti nyasha dziya dzaakuramba mutemo. Abva ati haisva. Verengai futi kuna Romans 6 mufundisi verse 15. Varoma 6 verse ya 15. Zvino tichatiiko? Titadze nokuti hatizi pasi pomurayiro here? Asi penyasha. Haisva. Aramba futi. Hanzi saka toramba tichityora mitemo here nengari yekuti kune vaakunyanya kutaura vachiti nyasha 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 nyasha. Iyo nyaya yacho yakutaurika stereki. Pauro ari kubva ati alright, even tisati tamboidzidza nyaya yacho yenyasha, hanzi kutaura chokwadi, hatitombodi vanokurudzira vanhu kutyora mitemo. Romans 7 verse ya 7 mozoverenga verse ya 12. Varoma 7 verse ya 7 na 12. Zvino tichatiiko? Murayiro zvivi here? Haisva. Aramba futi. Asi handizaiziva zvivi kana murayiro usaivapo. Hanzi handaigona kuziva kuti chinonzi chivi chii dai mutemo waive usipo. Verengai. Nokuti handizaiziva kuchiva kana murayiro usina kuti usachiva. Verse ya 12. Naizvozvo murayiro mutsvene nomutemo mutsvene wakarurama wakanaka. Ukanzwa munhu akuchiti naizvozvoka ya conclusion. Ari kuedza kureva kuti tombota unaverenga bhuku rese ravaroma
hameno nyaya dzataurwamo. But Pauro ari kupedzisira achiti vateereri, murayiro mutsvene, wakakwana, wakarurama. Saka tiri kukukurudzirai vateereri, pari kunzi ityai Mwari, mumurumbidzei, namatai iye akasika denga nenyika. Chiri kukurudzirwa pachengetai mitemo yaMwari, moteerera zvinorayirwa naMwari, kuti kunamata kwenyu kusava pasina kana Mwari akatarira. Ndoda muverenge kuna John 14. John 14 verse ya 15. Verse ya 15. John 14 verse 15. Yes. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Yabva yatopera. Chandaita kuti kuverengerei vhesi tiri muno mustudio. Kune vanhu vanobva vati nhai vabetera nemarwodzi. Chakakosha hakusi rudo here, kudanana sehama, kudanana. Kana kuda Mwari, unonzwa munhu achiti ndoda Mwari. Ndo pari kunzi neBhaibheri uri kuita zvakanaka, but chinzwa definition yekuda Mwari. Kana muchindida muchachengeta mirayiro yangu. Kurava kuti kuda Mwari kunoratidzwa, kunoonekwa pakuchengeta mitemo yake. Ndizvozvo. Hazvizongotaura chete. Zvinoonekwa muma-action. I-action inotooneka kuti uyu anoda Mwari. Saka kuna vamwe futi vanobva vati chakakosha kudanana pachedu. Iyi yatibatsira kupindura kana tichida Mwari. Alright. Tauda kuona kuti unzi uri munhu ane rudo, kuti vanozoti aiwa ane rudo mufunge. Aiwa maininga anoda vamwe ende vane rudo. Bhaibheri rinoti kuti unzi uri kugara murudo unenge uchiita sei. John 15 verse 10. Iverengerei vateereri vedu. John 15 verse 10. John 15 verse ya 10. Verse 10. Kana muchichengeta mirayiro yangu, muchagara murudo rwangu. Seni ndaichengeta mirayiro yaBaba vangu, ndichigara murudo rwavo. Yatopera. Chaita kuti Jesu agare murudo rwaBaba wake, kuchengeta mitemo yani? Mitemo yaBaba wake. Saka kana toda kugara murudo rwaMwari, kuchengeta mitemo yavo. Muri kuona kuti nyaya iyi yakajeka chaizvo ateereri. And anoita kuti TV ringe panyaya hamusi Mr. Egg. Hondo yacho yakatotanga nemunhu arida kuti pari kuuya Jesu tisaponeswe. Zvakazarurwa 12 vhesi ya 17 inobva yaisa pachena kuti Satani ane hondo nevanhu vanoda kuteerera Mwari vachichengeta mitemo yake. Zvakazarurwa 12 vhesi 17. Zvakazarurwa 12 vhesi ya 17. Zvino shato yakatsamwira mukadzi ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari, vanobata kupupura kwaJesu. Ikunzi shato yo ndi Satani. Hanzi Satani mazuva ano vanhu vaari kutonyanya kurwisa. Vanhu vanoda kuramba vaine kutenda muna Jesu vachichengeta mitemo yaMwari. Hanzi kana uripo akadaro mudikani, Satani haasi kufara newe. But zviri nani Satani akutsamwira, as at the second coming of Christ wowanikwa uri uchaponeswa, nekuti kunamata kwako kunenge kuchigashirika mumasa aMwari. Saka chii chamakufanira kuita vateereri nesu vari muno mustudio? Nyaya iyi iri kuedza kuti kudii kwatiri. Kuna Muparidzi chapter 12 verse 13 na 14. Muparidzi 12 verse 13 na 14 inobva yatipa conclusion. In case uri kungotibata ungori Samuel watona maiwe chirongwa chaarwodzi naabetera chatanga, chinzwa conclusion yezvatataura izvi. Verengai mufundisi. Muparidzi 12 verse 13 na 14. Yes. Zvino shoko guru pazvese zvatanzwa heri, itya Mwari uchengete mirayiro yake, nekuti ndizvo zvakafanira vanhu vose. Nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe pamwe chete nezvese zvakavanzika, kunyange zvakanaka, kunyange zvakaipa. Toda kutenda nekutsanangura kweBhaibheri. Hanzi samari yezvatatu kuvavarira patiri pano pamasaisai kudai. Hanzi neBhaibheri kutaura chokwadi vanhu vese vari panyika, ityai Mwari, chengetai mitemo yake. Zvikanzi why? Mwari achatonga mabasa ese atinoita, even akavanzika asingazivikanwe nevanhu. In fact nechirungu inototi this is the whole duty of man. Tofanira kugara tichitya Mwari. Ndaona muda kutaura ndio zvinofanira kuitwa nevanhu. Yes. Namamwe mazwi. Right. Saka chinoitika manje mufundisi ndechekuti vanhu vanobva vati varume muri kutaura nyaya imimi muri tu ikoko munoigona here kuichengeta mitemo iyoyo? Ndopfungwa dzinenge dzine vanhu. Ngandikupei muenzaniso unoitika munyika kana munyika yedu. Pakaita munhu asina kubarirwa muZimbabwe but arida kuva a citizen yemuZimbabwe.
zvaanoita anoenda kune vemitemo unoti wedu ini ndodo citizenship yemunyika menyu. Zvinoita vemutemo vanotomudza kuti tine inonzi constitution, bumbiro remitemo yedu. Vomubvunza kuti uri kuvimbisa here kuti uchachengetedza constitution kana kuti bumbiro redu? Iye obva ati hongu. Onzi unovimbisa here kuti uchaita uphold our constitution? Obva ati hongu. Havazomirire kuti amboedza kunoichengeta ba. Musi iwoyo mufundisi vanogona kubva vatomupa citizenship. Vari kumupirei avimbisa kuti achachengeta. Saka muchaona bhaibheri pariri kuti kurudzira kudai rinoda kuti tigova macitizens eumambo hwaMwari. Saka rinotozviziva kuti dambudziko rinogona kuitika nderaanotya kuti ndinozozvigona. But Mwari arida kumbotanga ona kuti are you willing muteereri? Are you willing kuva mwana waMwari? Are you willing kuva a citizen of heaven? Kana uri willing manje, Mwari anotipa simba. John 1 verse ya 12. Tibva taoneka vateereri vedu. John chapter 1 verse ya 12. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Toda kutenda. Saka vateereri, iva neshungu, iva nechishuwo chekuti ai ndodo kuva mwana waMwari. Hanzi Mwari ndiye anobva atipa simba rekuchengeta mitemo iyi. Tobva tatova vana vake. Usatyire kure. Uramba uchingoita upombwe, uchingonyepa pamafoni apa. Hatichengetei mitemo yaMwari. Patinoenda kumachechi, hatichionai kuti kana matiro kedu kari kugashirika here mumaziso aMwari. Taurai nevateereri, mubva mazovapa manhamba ekuti vanogona kudaro vaine mibvunzo. Tinoda kutenda. Muhurukuro yedu yanhasi mabuda pachena kuti Jesu paari kuuya kuzotora vanonamata. Tikaisirwa pachena kuti kunamata kuteerera zvakarayirwa naMwari. Saka kana watanga kunamata, wanzwa shungu dzekunamata, ndiMwari anenge achikudaidza kuti mufambirane, nekuti hazvizotanga panouya Jesu. Aiwa, zvinotanga iye zvino muupenyu huno. Ukanzwa uine shungu dzekuti ndakuda kunamata, shungu idzodzo dziri correct. Simuka udayire kwadziri. Chinodiwa manje pamusoro pekunamata ndechekufamba sezvinoreva Mwari. Tsvagawo mukati meshoko. Usaite kungoverengerwa nemunhu kana kuudzwa pfungwa dzemunhu. Tsvaga pfungwa dzaMwari mukati mebhaibheri. Uone bhaibheri kopi yako mumba yaunozviverengera uchitsvaga kuti Mwari vanoti kudii. Wonamata saizvozvo. Chanakidza paconclusion yedu yanzi vane shungu dzekunamata sezvinoreva bhaibheri, Mwari anovapa simba rekuzvigona. Saka vateereri, kwatiri ikoko handei tinoshingaira tikumbire simba rakavimbiswa naMwari. Pana kuna kuita mibvunzo pauri kuroya taita kana dzimwe dzatakamboita kana dzinotevera. Kana maita mibvunzo kwamugere ikoko, tsvagai vahama vari padhuze nemi vanopinda chechi yeSeventh Day Adventist. Endai kwavari nemibvunzo yenyu, vanoziva kwekukuendesai kana kuti mungabatsirwe sei. Zvimwe zvinogona kuita kufona panhamba dzinotevera, kutumira ma-text messages, kutumira ma-SMS panhamba dzinoti 0774 073 283. Imwe namba 0774 002 591. Imwe zvakare 0772 415 886. Dakara tichisangana zvakare muchikamu chinoteera. Rambirai munyasha vateereri. Tinotenda. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyara nyanza mananda anomunzwa kana mati nyarara